Ya, nasina Gogo Gladys Maseko. Weku Epworth, mnogara ku Epworth pacho Gogo. Pa 923. 923. Magala. Kumagada. Mafromanyoro. Ndangunzwa nawe yenyu mimi yamukufambira ku police nawe yeyi. Nawe ngandiri kufambira ku police. Ndakatorwa ropa. Nemuporofita anogara pamukuvisi Woodland ndo pane soe rake. Akanditora ropa achibva andibaya jekiseni. Apedza kundibaya jekiseni akandisa chinhu chake mukanwa mangu. Akandidzipa apa. Kana akakuisa nhengo yake? Nhengo yake mukanwa. Akandidzipa apa. Apedzezvo ndakamuti ko zviitirei? Ukai iwewe uri muroyi. Wakauraya mwana warumbidzai 9. Rumbidzai ndiani? Rumbidzai ishamwari yamoli muvi. Rimona. Saka imimi kuti munhu zvinhu izvi zvaitikira pai? Zvakaitika kumba kwangu 9 o'clock kuseni. Pasina vanhu? Pasina vanhu. Unogara nani? Ndinogara ndega. Asi ndakadhakiwa nokuti vana vaikanda mategazi mumba umu kuti ndidhakiwe ndikotsire. Saka muporofita wanga abatana nevana venyu? Nevana havasi vana vangu. Mwana warumbidzai nemwana waevangelistas nevazukuru vamoli Ncube. Ava vana ava vakadzi. Ndimwachengeta vana ava? Handisiri ndogara ndega. Vana vangu vakatiza nenyaya iyoyo kudhakisa. Vachipfuma vakaneta vachaenda kuchikoro vana nobva vati Gogo takuenda kwana mbuya. Ndimandatiendai vana vachibva vaenda. Vanhu vanokudhakisa vane chii chavanenge vachivavarira pamuri vachizobatana nemuporofita uyu? Vari kuvavarira kuti dai vandiurayi. Vachikuurayirei? Vachindiurayira stendi yangu yakatengeserwa namoli. Ini handisi ndakamutengesera stendi. Akatengeserwa namoli Ncube. Saka moli Ncube akanotsvaga muporofita akanzi uya utiurayire munin'ina wangu Gladys. Kana wamuuraya haazokombureni nyaya yestendi iyi. Saka nyaya yese iri panhau yestendi? Iri panyaya zvestendi. Moli ndo pakuenda kune muporofita uyu? Saka muporofita uyu pai kuita zvese izvi haana kukurepai kana kuita sei? Haana kundirepa nokuti moli anga ari apa, rumbidzai apa, evangelistas ava ndo vakasvikondigara apa pamakumbo pangu apa. Umwe achibata makumbo. Iye akandibata mavoko akandiita so. Akandipina nemakumbo ake. Ndipo pakandisvuura rasta yese musoro wese. Tone musoro nyonga une rasta? Wanga une rasta yakaita seyaGogo. Vandidambura yese rasta iyayi yese. Rasta iri aida urishandise muporofita uyu? Rasta iyi ndofunga sezvo achiri wesatanist pane zvaanoshandisa. Nokuti akataura kuti imi Gogo machembera zvokuti hamusina zvibata-bata. Zvakare kana ndakuita izvi ndichakudlai musi wechitatu ndomusi wauya kuzondidya. Asi handibaya. Kudya kwacho kudyai sei? Kudya chaiko akati ndiuya ndokudyai chitatu. Zveshuwa. Asi akakudyai? Haana kuzondidya nokuti pana maprofita atakazomhanya achinodaidziwa kunzavui. Nobva arwisana naye usiku hwacho hatina. Wakurwisana kwepanyama? Aiwa kwakurwisana kumushonga manje achituma kashiri kanonzi kayoweri kachindirova. Kudamara muprofita waya adaidzwa wakarara wachirwa naye. Kudamari amukunda manje. Ndo pandakafuma nchimuka kuseni handichagoni kufamba kana kutaura. Nokubva ndati ini nyaya itikai mazviona. Asi moli mukoma wangu. Mwana wamai vangu. Ari kudaro nenhau yestendi? Nenyaya yestendi. Yamukatenga imimi? Yandakatenga ini ndakasenzera varungu veUnited Nations. Saka mapurisa ari kuitonga sei pamabva kupolisi? Moli wacho ari kubvuma here kuenda kupolisi kwacho? Ndoda kunzwai muchiti. Haasi kubvuma. Ndo vakaabhusa Gogo. Itori abhuse kai? Kusvika pakuisai nhengo yake mukanwa menyu. Iabhuse yakaomarara. Uye mapurisa izvi zvinhu izvi vari kuzvitambira sei? Vari kuitonga sei nhau iyi? Havasi kutonga, vari kuuya vachipiwa mari namoli. Naiye muprofita ari kuvapa mari chaiyo nokuti nyaya mapurisa ari kuti aiwa. Uyai musi wakati kubva muna August mandakairipota. Kusvikana nhasi izvozvi ndiri kubva mumapurisa. Ndaona uchinzanzi officer in charge wacho ane chitsotsi hapo. Ari kupuwa dzimari achidya achinditi vanhu vamuprofita uyu vatatu vamoli Eva narumbidzai
vari kutopinda mumunda zvakaita chibagecho vachidzura. Saka mole ari kumuningina wenyu ari kurwisa izvi zvisingaiti. Mukoma wenyu kurwisa kusvika pakudzura. Mukoma achine simba rekudaro. Zvakaipa. Ini kuipa kuita. Saka mimi munogara mega, ndiani anenge achikuchengetai nokubikira noku. Ini ndaisedza tumari twangu tushoma twandinozvitengera chikafu ndichidya hangu. Ndakazokona kupinza vazukuru vangu kuti vapinde form 2, vakaguma form 2 vese vari 2, nekuti ndanga ndorwara pfungwa kandichagoni kuti kutaura. Ndakazopenga kazvimba mbiri kudai, ndikazotorwa nomwe mukoma anogara kumuzara bani, ndiye akazondirapisa. Saka chaka kuti rasike njere. Vanoti ndinopenga. Vachiri kutoti munopenga. Haaziri chinhu. Mukazora madhodhi, takamuzora madhodhi. Chero ainde kupi nyaya ikabangaro haitambiri. Asi iyi nyaya yemataura kuitaka pane mawitness here akakuonai muchitwa izvozvo wavakidzana? Varipo, asi vanotya nekuti vanoziva kuti satanism inouraya. Haina kutanga kuuraya munhu paarea yedu iyo. Mukunzwa here nhau yambuya Gladys Maseko? Zvanzi nhau yavo iyi haina mawitness. Saka polisi haisi kuteka nhau iyi seriously nekuti haina mawitness. Nokuti vari kutya satanism yemuporofita uyu. Pamusasa pari booster. Vari kunzi musatanist naGogo Maseko. Nokuti anoita zvemabhidhirizo zvokuti handisiri ndega ndiri kunzi ndife, asi kuti pane vamwe vakatofawo zvokuti vakatomire nyaya iyo kuti ikabuda muchaona vazhinji vobuya kuti imi Gogo hamuna kutya sei kuburitsa. Saka Gogo vari kutanzi havasi vega, ivo ndo munhu atanga kuita zviwindi zvokuya kundoripotera muporofita uyu. Ndatosangana nawo achibva kupolisi yepadombo. Ndikati, Gogo, nhau yenyu yakazofamba sei? Ndakamboinzwa nhau yenyu. Wakati ndanoita nekufambira nhau iyi mapurisa anenge ari kupiwa chioko muhomwe chekuti nhau iyi isatongwe nemazvo. Ndakaenda kuna pipi. Vati hanzi nyaya yenyu tanokutengera affidavit yekuti muinde kukoti. Ndivone 3 weeks. Ndikazoti kuna mupurisa. Zveshuwa ndakasvika kuna pipi ndikagugudza ndo ndikapinda. Ndikati naini vapipi. Munoti nyaya yangu isatongwa nyaya dzandaisirwa here dzesetse. Musi yandakauya nemupurisa muno makati chikanzi aiwa Gogo siyanai neni. Ini ndakakanda mapepasi kumupurisa kuti ndanogadzirisa nyaya iyi. Nyaya hausi kunditaurira zvakanaka. Enda naGogo aunowagadzirisa. Pamakaenda ipapo haana kuzombouya futi kuda 3 weeks dzakwana asina kudzoka. Ndobva ndaenda kumba. Ndikibva ndafuma ndichidzoka ndibva ndasvika ndinomutaurira muna officer in charge. Ndikati naye officer in charge, nyaya dzamuri kuita idzi dziri kudini? Muri kudzisvitsa papi? Kaya Gogo, ndakabata initi statement yenyu yemari yakabiwa kubhengi. Ndiri kuitoiongorora izvozvo. Ndikati munoiongorora makagara muno? Makabirwa futi mari kubhengi? Ndakabirwa foni, akandirova vakanditora foni. Mari imimi munoiwana kupi? Kandipenjeni kana kuti chii? Kandipenjeni yemurume wenyu imari yani yabiwa? Ipenjeni yehanzvadzi yangu yakafira kuSweden. Ndobva yauyisa mari muno. Pakauya mari iyoyo ndopandakabva ndatengeswa naye molu. Saka ndiye akatora mari? Ndobva ndiye nekuti shamwari yake Rumbidzai ndiye akandirova ikatora foni. Ndanga ndichirwara ndisina simba. Iye atora foni akanopa moli ndiye atora mari. Saka Gogo ari kuti daka raona moli anova mukoma wavo rakatangira pamari yehanzvadzi yavo yakanzi ipiwe iwo akafira kuSweden. Then moli akatora mari akapengesa mbuya, akapengesa munin'ina wake Gladys. Ndiye ari kutaura nhasi uno achiti moli haana kugumira ipapo akabva. Saka zvakakujoina satanzi haana kujoinisa here zvakatora bvudzi renyu? Akajoinisa ivava vana sisi. Ko imimi haana kujoinisa here? Ndakatomutaura kuti handidi kuona zvitsvina yakadaro so. Unoziva kuti ndina mashavini but aina handitombodi kubatiwa musoro kana chii. Asi akabata musoro wangu kaisi. Rasta iri mune mashavi echimudzimu kana kuti? Ndine mudzimu. Alright, munorapa kana kuti ndondikuona munenge muri kusuta bute? Ndinosuta zvangu but handisi kurapa nokuti musoro wangu vakandikuwadza musoro paakatemera apa achizondibaya injection. Ndakabva ndapenga ndimona.
Alright, saka imi mukuti pazvikaitika zvindopa mukapenga. Apa makuchifambira nawo yenyu masoba. Right man. Makuchifambira nawo yenyu. Saka anongotola kuti ndopenga. Asa hai. Ndinongoziva mbiri yenyu kunzi munorapa, munoziva mishonga zvisingaiti. Ndinoziva zveshuwa. Saka ndofunga ndo advantage yakutora kuti munhu ane chipo chekurapa rega timuite zvinhu. Zveshuwa kana Muporofita akatoudza kuti n'anga iyi ukapusaka haumuurayi. Zveshuwa vandirwisa nen'anga dzakawanda vachindiponera. Saka pakaisa nhengo yake mukanwa menyu haana kukuitira weti kana zvimwe zvinhu zvakaita? Akangondidzipa apa kana mukatobata apa nimona. Akakudzipa nemaoko vaisa nhengo yake? Akandidzipa. Vaisa nhengo. Vati zipi yake kubva nditi mukana. Manje ndaida kuruma asi ndakashaya simba rokuruma zviyani Alright. ndisati ndichagona. Asi ndofunga dai makamuruma ipapo maimugona. Asi akandibata uku ndakasungwa kumbabvu dzichirwadza akandibata. Saka zvinhu izvi zvanga zvine satanism mukati kaizvo? Zvine zvesatanism. Haisiri kuti Hanzizo aida kundiita sei. Saka imimi zvamunoita zvematare mudzimu wenyu uri kuti ine nhau iyi. Wanga wataura ukanzi iwewe kuchauya zvakati pano. Ndikati nani ukaine wako weropa. Ndikati hambozviiti uyu. Ukanzi hazviiti. Wona kamari akakunyima. Iye zvino akatorera vana imba kugweruko. Hauna zvawakamuita. Zvandotaura zvese sei usingazviiti. Ndikati handidi zvokuti ndorwisa munhu. Inini handitona chipo chokuti ndimurwise. Imi muri mega rwisai munhu wenyu. Asi vakabva vangoti weya vabva vanyarara. Iye ndakazomuona auya neimwe n'anga futi pamba ipapo. Vakagadzira papa pangu kwete kuti pake ndinotobhadhara nendi yangu pamba ipapo. Avakarova mwana wangu neshiri akadzidza kubva inona. Ndokuva ndikatotaura nezita rake mwana vese kuchikoro kwake vanosandikimtoni. Vakabvisa mwana wangu neziso shiri. Akalowa neshiri kudambura ziso. Kimtoni haana ziso gomba. Mwana wangu yakubva ati ware. Asi achimupengesera simba rangu randiri kushanda inini. Moli uyu. Abva ipapo akati iwo akanofurira vana vokugwera kuti torai stendi yamai venyu. Ini ndikamana kuti iwewe stendi yokugwera. Sorry, pane pambati mukubhadhara rendi, mukuti pamba penyu mukuzobhadhara rendi sei pari pamba penyu? Ndinobhara bhodhi. Alright, yekukanzuri. Yekukanzuri. Stendi yenyu yamunoteerera. Alright. Nobva yachekwa napakati handimona. Musi wayachekwa ndo vakaita. Saka izvi zvinoreva kuti mukamupa stendi iyoyo akakwanisa kuitora vanhu vakakubatsira vakakutsvagire pamwe pekuti munogara. Mimi momupa stendi iyoyo akutosiyana nemi kamoli. Asiyani neni. Ari kuda kuti nditofa kundiona apa nokuti une nyaya dzaaita zhinji. Anozva ndini musikana wani ndasara sure kwake. Ndiri kundine ndichifambira izvozvo yavana ava. Moli wacho anobvuma here kuti tizoite zvamakurukira taita iwaya tizokurukura futi pandinozodzoka kuno kuairport ndichikuonai tokurukura iye aripo anobvuma? Mototora mupurisa handidi nekuti kana pasina mupurisa anobva asunga evangelistas naMoli naRumbidzai vondirwisa ipapo ndototanga kupotserana zvokupotserana zviya vanozva kuti handisina simba rokurova ndopedzera tovabodzo anotondirova vese vanondirova. Saka tichamboenda uno tichazota kuti tinzwe kusaidi kwaMoli kwacho kunzwa kuti Moli wacho anenge achiti handiyangara padhuze nepenyu. Ndiye akatengesera ivava shamwari dzake masatanisi stendi yangu akaicheka akatengesawo. Saka makakomberedzwa ka? Iye uyu anondi wakatengesera arapa. Ini ndiri murodhiko zvansati ndaenda pangu paya. Saka mbuya manjenjenje vari kuti inazvo? Mbuya manjenje ndavataura vakati mudzimu ndiye inoziva. Izvozvi uchaita mhanza rimwe zuva ukasangana nei nevachaburisa nyaya yako mhepo watambura. Mbona ambuya ava tinongovanzwa muairport kunzi Gogo ladies vane mukurumbira vekurapa vanorwara vanhu vakawandisa. Makarapa vanhu hanzi vakarapa vanhu vakawandisa. Ipapa kutobvunza kutofamba tichibvunza vanozikanwa kwese mishonga yese yechivanhu kurapa siki, misana, mudumbu, jeko handiti zvese ndo vakarapa vanhu vakawanda asi vakazopengeswa
Saka pamukapengeswa mimi makazoendera mberi nekurapa. Ndakavalamira. Asi mushonga izvezvi munotoziva kuti gwenzi rinoshanda chakati. Mwana akauya achinzi nhova yake iri kudai munotoziva kuti zvinoitwa sei. Vese chera nenhuta yai. Anezimazurota yai. Mutorapa motokwanisa torapa izvezvi. Ndinokwanisa asi nekurwara kwandoita. Handibati mushonga. Nei amubate nei nekurwara? Vautaura. Amubate nei? Handibati. Hansati ndanyatsosimba. Asi oraiti. Noti kune vamwe vanhu vanenge vachirwarawo zviri serious pamwe. Pari pambo kuti kune vamwe vanhu vanenge vachirwara zviri serious muchida kuexchange pamwe ada kubatsirai nemari, ada kubatsirai nepekugara. Imimi mubatsirawo pamwe ane mwana atambudzika nekurwara. Pariko vanhu vane vana vari kurwara kana ivo vanenge vachida kuzokubatsira ivo. Zvamunoita kana varipo vanorwara vanouya pano pambuya manjeje. Nekuti ini ndikamupa vanozoita zvimwe zvinhu iva varoi masatanista vane zvavanoita kuti mushonga wambuya vauraya nokuti vakupenga. Ini ndinopa mbuya manjenjenje aripo kuti gwenzi rangu iri mbuya manjenje ndipirei munhu ndipei nditange ndadla ini muridzi chindipirai munhu zveshuwa ndinoikwanisa asi kufamba handichanyatsokuona. Makumba akurwadza. Makumba ndimona zvandandiita kuzondandabuda mazironda muviri wese mhezi wese chondikadai muviri wangu munotohwira tsitsi. Changa chiri chii manje? Zvakaita vakarova windo pavaisa mategas okuti ndidhakwe vakarova windo rokubhedroom. Saka nanhasi papa ndida kupavhara vanokusha mushonga. Kana vakusha mabhuraketi aya anovava zvokuvava zviya kana ndozaita kuti mureact kudai. Zvokuti kana kuti muviri wangu ndikadai so mega munodira kuti saka mukunzwa situation ina Gogo iyi kana kune vanoda kubatsira Gogo nekuvabvisa pavari kugara vachinovaisawo kumwe nenyaya yesituation yavo. Saka munongovabata handiti vanogona kungobatana mbuya manjenjenje vavava ndo vanozoziva kuti wokubata isei. Mainzwa nawo ya Gogo Gladys kana anokwanisa kubvisa iye munhu wakatengeserawo. Pandaigara ipapo ndega nemhuri yangu asati apa uyu hapana chandaiona. Ndaitoenda kunze kwenyika ndinosenza ndiri professional kuka mazvinza nevacertificate angu ndichisenza ndichiuya pamaunt gara. Asi ndakazomuwana achekera mukoma hana right yokutora chinhu changu achicheka. Kodai mwana wangu vasina kuzorova vedu weziso. Mwana uyu akarohwa ziso atoripo izvezvi iye zvino hapo ari Marirangwe. Ari kuchengetwa nani ikoko? Necheche imwe chechi iri kumuchengeta ikoko. Ndipeni makadiwo kuMarirangwe. Wachengetwa Marirangwe? Asi mapedza muona rini? Iko zvino kubva pandarwara handisati ndasangana naye. Samutoni shungu yekutombosanganawo nemwana wenyu? Svondo rese rinorapera ndichingomufunga nevana vacho kuti ndinde uko manje handina mari. Asi kwekuenda kwacho mungu nokuziva zvenyu kana kunzi pamaona munhu ada kubatsira kuti musvike kuMarirangwe munoona mwana wenyu kana kuti iye auya ambokuonei? Pamba hachadi kusvika. Ndakatikuudza kuti tengesai stendi tibve panapa maiguru oroya neshamwari yavasabhurai. Inini vandati kana ndandisipo chimborega zvandava pano ndiono kuti vanozviita zveshuwa ndavepo kandiwo pavatanga musarini yese ndikaona kuti uyu satanista handigoni kumurwisa. Zveshuwa kuvingano ndivinga asi chiweri ichi ndinorova zveshuwa pachinouya zviya chichikuva usiku chiuya ndinogara nechibheti. Anouya panyama ira kuhope mhepo dzimwe nguva anondidaidza panze. Uye musatanist Gladys saka uya pano. Saka zvichireva kuti vari kushandirwa wese kana kuti vari kunonamata kumasowe kwake kavatwa vanenge vachitojoiniswa vanotoshereketa vese vanonamata. Kana ivava kutoshereketa kuenda kuchechi yani yemuporofita kuti vanoitwa izvozvo nokuti iye unototaura kuti handitongwi. Makapedzera muona rini muporofita? Uyai apa ndiudzei kuti ishe wedu vanomuti ishe. Kai ishe akakuita sei? Ndikati ishe wanya. Ndikati ishe wanya imi handina zvandingataura ndimi handigoni kutaura muise apa neni. Iye ari apa itiri palama ndichitaura chokwadi changu pamberi pake ndipo pamunoona ndotaura shuwa.
uyu murume uyu anoti unoda kundidha ndikanda deze rako iri ndinoita chi ndinoita munhu wakanaka ndinova munhu akanaka uri kupedzera vanhu nguva iwe hausi kuita basa rawakatumwa naMwari ini ndikatiwo iwe ndiwo wakatumwa nokumwa ropa rangu uchindishandisa sei uchiita izvozvo vanhu unovakodzizo nyararai gogo munourawa munhu ndikati inini ndatofa kare ngatingondipedzesa ende andishukurudza dai andipedzesa ndangofa kamwe chete kana mwana wangu uyu zviri nani nditangeni mwana wangu asina kuva ndofa ini mwana wangu umwe chete wandakadzidziswa navarungu vainona north park vainona nhasi mwana wangu wapedza chikoro senza vomuraya mwana wangu tamunomurayira chisimba rangu kuti handikumbiri baba ini sauti kamari kandinako kandotenga chinhu changu ndonda vazukuru ndachipedza chikoro kubva kuremondi grade 7 ndiri ndega ndoisa nangira paglenridge ndiri ndega asi vatanga kuita musara uyoyo wokundiitira zvese izvozvo chandatadza handichizivi handiite mubama kana mukoma wangu ye handinambonokora sadza mubamake kana kutaura naye asi ndakamupinzira mwana wake asi anondiita izvozvo anamboroorwa muupenyu hwake anenge akagara achitsvaga aya maboyfriends akaya nhasi ndamupinzira mwana haachanditendi akutoita zvemaboyfriends mukoma munhu muhombe kwamuri aiita iko zvino haachaiti oraiti mwana wake amupurisa saka haisiva mainini kuti akabvunzwa nasekuru vakambouya zvikanzi ini yamai namainini handidi mainini vakandichengeta hapana chandaishayai namainina asi mamaka zvavanoita kaizvo ko imi kutora stendi mama mudzorere muniridzo wayo munhu wenyu iriyo ndo yavari kugara ivo ndo yavari kugara stendi yakakutorerai aiwa iye une yake sapanapa ini ndiri apa handiti yangu yanga ichienda uko handiti iye ndokubva abva palapa unocheka yangu yachiita maafa avo achitengesera vanhu panangouya iye abva aziziva kuti munhu wauya uyu munhu yachatofambira asi ndakafamba angu ndikaenda kubhodhi saka polisi yakuti munodzoka rini izvozvi sezvo muprofita yasiri kubatika nawo yaitongeke hanzi kuti tikudzei zuva rokudzoka hatinga totouya kana tamubata muprofita wachona zvakare taita nyaya dzenyu dzese dzapera iyo yokubhodhi yestendi vamhanda muridzi webhodhi vakati gogo indai munopiwa stendi yenyu muridzi webhodhi vakuru vacho vanonzi vamhanda kaindai munopiwa stendi yenyu daidzai munhu akatengesera munhu pastendi penyu avo muye naye akatengeserwa muye panapa adzorere mari yomunhu saka ivo vakabva vatizo ini handidi kuenda kana uchienda unoenda iwega ndo zvaakaita mapurisa vandikati endai munomusunga vakanzi tinoenda vakauya vanopiwa mari havamusungi vanobva vasiya zvakaoma gogo nawo yenjainzwa saka munotitendera here kuti tokwanisa kuzouya tobvunza vavakidzani venyu nhau iyi vanokwanisa kuidaira kana vavakidzani venyu vanokwanisa kuidaira kana nhau iyi havana iri vanotya kufa nokuti hapana kana hwana angakwanisa kuita ushingi wekuti udza kuti magarira muri magarira mukaita bvunza varume izvozvo akaitira akamamira mugodhi wamwana nchera aitira tsvina ndaanchera tiri 6 vanhu tese hakusina achachera ipapo ini ndakuenda ku 15 makazozwa nani unzi akauitira akaitira ndiripo ivo vamwe vakatozviona varipo tese tikabva taregedza uchera saka tichibvunza nhau idzi tinzoti vanhu vanodairawo vachiti uyai mubvunze aiwa maita basa gogo izvozvo handina kukuchera mvura ndinoenda 15 kilometers nezvigubha handichatakura ndimoona zvoita musoro wangu vakadambuka tsinga idzi ndoita kudzungudzira ende vakakudamburai bvudzi singaiti vakatidambura nzeve iyi imona inzeve yes yakabviswa mutochengetwa naMwari naMwari nemurume wacho wamoli womukadzi uyu wakatengeserwa stendi oraiti westendi nebhemba saamukurwisana navanhu vakawanda kainini baba ipapo paita vanhu vanopinda chikwata chimwe chete saka vari kuti iwewe unotiurayira vana vedu wakauraya vana 9 ukauraya 8 ukauraya 6 vana venyu vakafa isawo vana vevanhu ivavo
zvidhoma havasi vana chaivo chaivo. Handimuona zvavaita. Vaitumira vazukuru vangu zvidhoma vachienda kuchikoro vachirova vana vangu nezvidhoma. Ini vandati so vana vangu vangaramba vachitadza kuenda kuchikoro vachidai vachiswera vaviri. Ini kubva ndafambawo ndatsvaga ndikagadzira vazukuru vaya. Kugadzira kwandakaita uku ndokuuraya zvidhoma zviya. Maanogadzirwa nambuya manjenjenje kana? Nambuya manjenjenje. Iye Clemens. Saka mbuya manjenjenje ava unodi kuti vachibva kugadzirira kana iyo nhau iri kunetsa iyi? Vari kugadzira baba. Havasi regedza kuti nditofamba ndichiona ndichitaurana namapurisa. Vainditi ndikasvika futseke kubva pano pazora madhodha iwo mapurisa. Kubva muna August, September, October, November, December, January, February, uno nhasi March. How many months? 8 months handidi ndichidzingwa pamapurisa. Asi izvozvi bva pamukanhina nambuya manjenjenje zvakutoita? Ndio pazvakutoita iko zvino. Iye nhasi ndatoonzwa vachinzi mupurisa akadini, muprofita wakatiza. Akakuburirwa simba manje muprofita uyu akaona kuti anokwanisa kusungwa. Umene anotosungwa nokuti mbuya manjenje vari kutoti unobatwa chete. Mbuya manjenjenje vanogara kupi? Mbuya manjenjenje anogara pano. Ndopamushapa mbuya manjenjenje panapa? Pandatouya ndichitoti regai ndinodii ndinodya ndopandinodya pano chikafu. Ndikauya ndinopiwa pano hanzi pano ndopamba pambuya manjenjenje ndopavanopiwa chikafu vachibatwa zvakanaka vachibatsirwa nhau dzavo dzinenge dzichivanetsa. Kumba kwangu handipiki nekuti vanovhura dhoriya vachiisa mushonga muchikafu. Ndinotobikirwa pano ndodya ndoenda kumba kwangu mvura yokumwa ndinobva